aphandane 18 ma-medals, 15 ma-gold, 2 ma-silver ne 1 bronze. Zim Quick TV, bridging information gap. Tinokuchingamidzai vadiwa vatari veZim Quick TV, bridging information gap. Ndinonyo Clayton wekwaChirongoro. Ndiri muguta reBhindura apo ndiri kuSerenity Guest Lodge. Apa ndenge ndichiita hurukuro nehanzvadzi yangu yatakamboita hurukuro naye munguva yapfupi pfupi yapfuura. Iye aizikanwa nezita remadunhuri wari kuti Zim One, iye mwana anomhanya muri Zimbabwe kubva kuMurray wa Mine. Ndenge ndinenge ndichiita hurukuro naye tinzwe zvizere kubva kwaari. Yese hanzvadzi yangu. Wakadii? Uratidza kunge usina mufaro. Tinoona wane mhenduro nyowani dzauinadzo. Ndo dzatakamboita hurukuro nezvadzo here kana kuti dzadzimwe? Dzadzimwe. Ungatitsanangurwa here pamusoro pemhenduro nyowani dzauinadzo idzi? Apa pane silver ndere 100 meters, kwoita gold re 200 ne gold re 4x1. 4x1 wanga uchimhanya kupi kwawakazowana dzimwe mhenduro mbiri dzegoridhe? Ndamhanyira Bulawayo, ayo makosasa games. Asi ndinoziva kuti nekumhanya kwaunoita saZim One zita remadonhorerwa, kunyange wasingazive kuti iwe rako zita chairo chairo, vari kutanga kuona nhasi vasina kunge vakaona interview yatakamboita munguva pfupi yapfuura, ungavapo here zita rako rezero uye zvekare kuti unogara kupi uye unodzidza kupi, uri gredhi chii, une makore mangani? Ini ndinonzi Prescott Nyambulepa, ndinogara kuMurray wa Mine, ndodzidza kuMurray wa Mine Primary School, ndine 13 years. Uri gredhi chii kuMurray wa Mine? Grade 7. Ndiani akakudzidzisa zvekumhanya izvi? Zvakangotanga wazvo. Tiri kunzwa mazuva anongori nyaya dzemushonga nezvakasiyana siyana. Hauna kutemerwa here nyura nevabereki? Aiwa, handina. Asi yangongoona charisirwe rekupinda mune zvekumhanya, asi kana kuti wakambozvingozi zvamawo bva watongoona zvichitongoendeka? Ndakatongozama wangu. Tongoona zvakuendeka. Asi iwe uri kuona zvekumhanya izvi zvichizokusiya papi ramangwana rako? Ndinoona zvekumhanya zvichisvitsa kure. Saka ungataurira mhuri yeZimbabwe pari zvino kuti waane mhenduro ngani dzinosanganisira dzegoridhe uye dzebronzi, kuti vange vachiziva zveshuwa kuti tiri kutaura naZim One zveshuwa, inove ndege yepasi kubva kumashonaland west? Apa ndane 18 ma-medals, 15 ma-gold, 2 ma-silver ne 1 bronze. Asi paunenge uchienda kumakosasa kana kumitambo yakasiyana siyana ine zvekumhanya iyi, uri kuwana here rubatsiro kana kuti rutsigiro? Unenge uchiwana kupi kuti unge uchikwanisa kunge uchipinda mumakwikwi aya? Rutsigiro ndo runobva kuvabereki. Asi rutsigiro ruri kunyatso kukugutsa here kana kuti maybe ungadewo rutsigiro kubva kumhuri yeZimbabwe? Kune makambani akasiyana siyana anokwanisa kunge achikuona nhasi achiziva kuti mwana iyi indege yepasi zveshuwa iZim One, tichitaura zvekuti tine 18 ma-medals. Ruri kunyatsondigutsa zvangu, asi batsiro ndichiri kuruda. Rubatsiro rupi rwaungade kubva kune amwe hama dzedu dziri kutiona dzinokwanisa kunge dzichitibatsira kana dzichitipa rubatsiro? Unokwanisa kupa zvavo scholarship. Maybe ukajekesa scholarship. Scholarship inoona kunge iri pakasiyana siyana, sezvo apa wagrade 7 uchitarisa kunge uchizoendera mberi nechikoro. Kwevati unonge uchida scholarship yekuzoendera mberi nechikoro uye zvakare uchiita zvekumhanya? Ndichida zvokuti ndozokwanisa kuenderera mberi, kwete kutoenda chimwe chikoro zopedza wadzokera nhaya dzokumhanya wakutambisa zvimwe zvausingagoni. Asi ungati matambudziko api auri kusanganidza nawo mutambo wauri kupinda, nyangwe hako uchikunda, matambudziko api auri kusanganidza nawo? Asi ini sekuziva kwandinoita saZim One, semaonero andakamboita pamunhu sefodya nemaziso angu, chakazoita kuti unge uchiwana mamedhal mairi egoridhe uchitadza kunge uchitora SR3. Zvakafamba sei kumakosasa? Pandaimhanya 100 meters nda kusvika pafinishing point, maspikes akabva atangorini. Wakatosirwa pafinishing point? Asi watingati anonyanya kukutsimudzira kana kuti anokuinspire munyaya dzekumhanya idzi ndiani? Ndinoona Usain Bolt. Asi une imwe mitambo here yaunoita besides zvekumhanya kuchikoro kaunti uri kumbawo dzimweni dzenguva? Kana ndiri kumabo games ndatamba netball. Chikoro zvekare ndinogona.
Wachiti unogona chikoro ka maybe marudzi akasiyana siyana tinonzwa chinyanja wachiti kugona kugona kurara kana kuti nyatsochichekesera kuti kuchikoro zvinofamba sei uri kuti uri kwanisa kubatanidza mabhuku uye zvekare nekumhanya ndokwanisa kubatanidza mabhuku nekumhanya chete unokwanisa kuimanaja sei nguva yekuchikoro nenguva yekumhanya ndinoti pandendo camp kana chikemba zvomhanya ndotakurana nabhuku rekunenge chiverenga asi vabereki vako vari kufarira here nyaya dzekumhanya tinoziva kuti isu panguva dzataikura tichiita zvemasports zvakasiyana siyana unonzi matanga kuita hurombe itai zvechikoro vakundisimudzira nyaya dzemasports tinotenda maybe nenguva yatawana muzuva ranhasi ndinoimba kuti tanga chiita hurukuro imwe inoteera zvichienderana nekumhanya kwamuriita mhuri yezimbabwe chiri musaka saka chinozvinzwira samazuva ese tine mwana watinaye panapa anozivikanwa nezita remadunhurirwa rekuti Zim 1 nenyaya dzekumhanya ane mamedals anokwanisa kuita iwo 18 egoridhe anokwanisa kuita iwo 15 kureva kuti 15 pachingerengere mhuri yezimbabwe tanzwa achikumbira rubatsiro kuvanhu vari kwanisa kunge vachisapota mwana uyu maringe nechipo chainacho chekumhanya kare kare taiziva kuti mwanasi kana anga asingasimudzirwe kuti anga asingatarisirwe kuti anga achienda mberi taiziva kuti zvegai zvake arorwe asi tine shasha iri pano kana kuti nyanzvi yezvekumhanya mhuri yezimbabwe ngasangane muchikamu chinotevera wenyu Clayton wekwachirongoro